mwari tena rakamirira abo bakatendeuka pamberi paba mwari iro tena rakamirira wachene vanotenda kuna Kristu Jesu tena rakamirira vanakomana vake mwari iro tena rakamirira kamuchele pamberi pavo mwari tena rakamirira avo vakatendeuka pamberi pavo mwari iro tena rakamirira vachele vakatenda kuna Ishe vetu Kristu Jesu wakati moyo yenireke kunganikitwa tena ikuna mwani utembewone kwa nini mumama baba vangu mune njimbo shinjitsokugara aikusaiva kudaron tingatayinga ikutsa ilokutindinoenda kunokugansirirai wakati kanondayenda kunokugansirirai pepugara inoyoze kipuka umuchire kwa nini koti hapo pandini nemimuko mapo nemaninoya narapo nimepana sivatina tena rakamirira vanakomana vake mwari iro tena rakamirira viwakamutsvene pamberi pavo mwari tena rakamirira avo vakatendeuka pamberi pamwari iro tena rakamirira vakatenda kuna Ishe vetu Kristu Jesu vakavimbisa kuti vari kuyenda iro kutenda kunotigansirira pekugara Kristu Jesu vakavimbisa kuti vachatsoka votitora voenda naso ikakutenda tonogara tese navo rakamirira vanakomana vake mwari iro tena rakamirira wekamutsvene pamberi pavo mwari baba tena rakamirira avo vakatendeuka pamberi pamwari baba iro tena rakamirira vakatenda kuna Ishe vetu Kristu Jesu.